hazvina kutombomira mushe. Ndiri kusangana nenyaya panapa iri kunzi a triple C councillor for Ward 7 Shurugwi, Tepson Chitungo, was locked up yesterday for allegedly grabbing council land and opening up an industrial area that he rented out to vendors. Council demolished structures built on the land by vendors. Chitungo was supposed to appear in court today. Zvatotanga vanhu vakawanda muZimbabwe vaitogara vachitondibvunza kuti naiwo shamwari makansela acho anotambira mari, because pane imwe nyaya yakamboitika kumashure kwekuti vanhu vairwira nyaya idzodzo dzekuvhotera nokuti munhu apinde pakansela. Zvaitotangira kuma-political parties kwavo chekujeko, vaitorwa pachavo kuti oita kansela, kwaitwa fighting isingaperi ikoko. Zvichibva ipapo panenge vakuenda vakuzopinda ne-against, vari against ma-independence candidate, vari against mamwe ma-political parties wo, kuti vachipinda one anezonzi awina azoitwa kansela. But panapa ndakuchida kuuya manje nenyaya yatishionesana. Council basa remakansela rere mari charuchairo kutaura chokwadi harina, but rine tumukana twavanoita. Papa inini ndakada kutarisa ndo imwe side randinoona kuti panoitwa uori hwekupedzisira, tingati umbavha. MaZimbabweans tese edu ndozvatiri. MuZimbabwean wese achitanga kutsvaka basa, guys, anotanga tobvunza kuti panoitika madhiriri. Hapana kana pasingaitike madhiri toride basa racho, because salary habvunzi. Saka hapana makamera, security yepakamera ndo zvavanotanga kubvunzana pachavo, uri kuzviona. So ndo the same nenyaya yecancel iyi. Vanhu ivava vanotopindira basa iri kuti vatorwa madhiri. Saka this guy ari kuzonzi anga akatora land manje panapa. Atora land ndobva adyira land vatanga kuti tese kutorendesa. Saka zvapwanywa manje zvaanga akaningirikina zvaanga ari kurendesa. Iye ndiye anga akudiwa, ndiye ane bande, akatomboswera akabatwa. But acha-appear kucourt. Ameno tiona kuti achaita sei, kana kuti ari kumbonogadzirisa maloya ake kana kuti atokujoza izveso, because munongoziva ndo imwe home ground yemabande. Munhu kana achinge avhura bande rake kunoku anobva angotiza kana anga kujoza. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika, ndo situation iripo paZimbabwe kwezvinezvi. Nyaya yacho ndoenda ndakakubatira.